Havabatsirana ava. Ndiani kwauya nebhodho iri ndimi? Rabikwa na nemukwasha wangu nasisi. Ndo business ravanoita. Tochema kuti zvivhurike baba. Ah, ah, ah. Haiwa. Vazukuru vangu kana kumasango haiwa. Matenda. Vana soko. Ana mhofu. Haiwa ndinotenda ini. Vazukuru vangu chero vakaenda kumasango hava kubikirwa sadza vachiguta. Uyai kuno tidye sadza. Ah, kubikira pano. Ah, ngavabika tiungane tidye sadza. Kubikira handisi pakwe. Ah, tinotenda chose. Tinotenda. Ah, handina kumboziva kuti ndo mamirira azvakaita kudai. Chipo kai. Ya, tinoita ana mukanya tinochengeta. Icho ka icho. Ah, eya, asi zviri kwako. Ndosaka uri kuonererwa. Dai ndikasakubata ine huro. Aiwa, iyo. Ndikangoona huro ichi. Icho chimwewo chikamu icho. Aiwa, chisi. Ndochibatanidza ipapo. Handiti ka. Aiwa. Futi. Ah. Manje hazvidi kudaro. Manje zvichabva zviri kukunetsa zviri kubva kwamai. Aiwa, ah, kudya ndati chimwe. Akuti tanga aripirwa tumakwati twekuti adaire. Aiwa, tinotenda ana mukanya. Nemukwacha mutupo wake ichi imhofu. Handiti ka. Aiwa, tinotenda. Tinotenda, tichamutenda futi. Aiwa. Vakomana munoziva ndinoita mitambo kapano. Kumasango nevanhu munenge mafembera chaizvo. Ndinoita mutambo umwe wekuunganidza vanhu. Takaramba kubatana taida kutouya kutoti umwe nomwe amire Neyake poto. Ah, musada. Nezera rake. Aiwa, Mabhodho akawanda sekuru. Mandikone. Kwete iri. Anosvika matatu mana tichifambira nyaya. Asi hey. Ah, rakura. Iri sadza iri vanhu vese vanokwana kumasango iri. Anokwana. Mumwe mwana wese anopinda. Manje iri riri kumbogara muno mudare inchidadira munhu wese anopinda. Iri rigadzika apo. Munhu wese achipinda muno nchiti muri kuriona bhodho iri. Ndakariunzikwa iri. Nana mukanya. Chaizvo. Zasiye ipapo. Iri riri kutombogara musaribudisa muno. Aiwa, musaribudisa muno. Mutupo ndiri kumuziva. Musabudisa muno. Ah, mutaure. Mugadzika. Pinda soko. Mugadzika. Ah, ndatenda. Handiti aiwa. Pakamuzwa ngapatuzive. Tinotenda. Hayo midziyo yenyu ngaikuonei, zvikuchinguzirei tanzwa kufara. Nekuti zvamaita izvi mutupo nemutupo uchadya sadza rinobuda imomo. Oh, kuchangamire. Saka dikita rashanda ngarisaendere pasina. Tinotenda. Ngazvionekwe zvamafambira. Ah, Ava bhodho rakakura iri. Dai patoita mutambo nhasi. Matobika. Asi hauriko hawo mutambo. Titori nemutambo hawa manje manje. Hausi mwedzi unouya kana unotera. Unowa. Tine mutambo webira. Saka tichazivisa futi vanhu kuti tine mutambo webira. Tine vazukuru vangu wada kuitirwa mutambo webira. Ndakambovagadzirira musha wavo ukachena. Saka vanewo chikaranga chavo chavanoda kuitirwa. Saka taakuzonovabikira doro. Saka ndoimba ndivo vachatobvisa matsva. Kana variko vakaona chivhitivhiti vabva vaziva kuti sekuru vagadzira hari. Kubikira sadza nemuriwo mumasango. Vatovapo. Handiti. Ah, mufaro wangu mukuru. Aya, tinotenda changamire. Havasi vana vese vanodai. Havasi vana vese vanodai. Ndinotendwa. Asi havasi vese vanodai. Makamboya pane? Vabvunze ukarunga. Ah, hanzi makamboya pano here pamwe Ndakavatuma kuti gadzirai Gadzirai poto. Ndakavatuma. Ah, takatokuzivai changamire nekuda kwamukanya. Tinotenda. Mavhidhiyo avanotumira iwaya takangozosanganidza nawo nazvo. Zvandida kutuma tumwe nebhodho pano. Tangonzwa zvingoti zviite seizvozvo. Handiti ka. Munhu kana uchisvika upa vanhu muchemo wakabata kwete Aiwa, ndinotenda. Zvinotendwa chezvazukuru. Tongoise kumakuona changamire sezvo tazongosvika kara changamire. Gogo Simba vati idare, hanzi nagogo idare. Simba vati idare, aiwa idare, iri idare muzukuru wangu we, aiwa idare. Simba vati idare, aiwa. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Aiwa, bhodhi randinakidza tausvinyira nyiri. Ndiro changamire. Ndakuva kuti uyai kuno muone bhodho badzi randatsvagirwa nevazona vanondibhuta. Ndinoda kuvapangira kuti twenyu tudiki. Chaizvo. Onai bhodho randatsvagirwa nevazukuru, zvipo zvemaoko. Munogadzira sei kumabhodhi enyu? Ndakugadzirawo. Ah. Tinogadzira zvitori nemaforoma azvo nealuminium nevhu. Motogona kugadzira ipapo, motosanganisa, wobudisa chinjare. Eh. Vamwe vane zvipo zvaodai, ini ndine changu, vamwe vane Ah, changu. ndizvo. Zvipo hazvifanani. Zvino zvisinei vazukuru, pamuchene makukurukura nachangamire, mhinduro dzasekuru ihongu, zvamunoziva kwete zvamusingazivi. Tinotenda. Muchazopiwa zvenyu nguva yekubvunza kana kuzopawo zvichemo kana zvimwewo zvasarira, muzonzei kuzozviyangwa yenyu. Tinotenda. Muzukuru wese anonzwa kuti mhinduro dzepano ihongu kana kuti kwete, achizoona chivhitivhiti musi waanouya pano akada kunzi mhinduro dzepano ihongu kwete, todziziva chakamira. Ndiro changamire. Ha, munenge mubhura kwachachaye, munguti mhinduro dzepano hongu kwete, kudii, wakaba here? E, ndakaba. Dai makaita mubhura kwacha sekuru, vanhu vese vaipera kufira kutorongo. Ndikati aiwa, handingatauri matare ka, ndichingotaura chete, ndini badzi ndiri kungotaura chete, iwe hausi kudaira. Katoringogutsurira. Vanhu vanozonzwa kuti uri kudaira here, ndizvo here kana kuti chii. Chaunoziva hongu, chausingazivi kwete. Ndiro changamire. Pausingazivi ndokuratidza ndini. Eh, hongu kwete dzimubhura kwacha here sekuru, mhinduro dzenyisa so kwaikona kundichiva. Hai, toda kungodya chete. Handisini ndakataura kuti usamwa doro we. Haticharimo. Unorimwa wava mukuva iwe. Oh. Musi waunotofa toto titorai ngoma neuyu nemasisi munomubikira ugumbuke chaizvo. Ah, uri kuti musi waunofa ndipanotange pafiwa nemukuru wenyika. Musi waunofa iwe. Iwe iwe kauzvitarise. Hatizvitarisei. Ai, kana nhamo yako chaiyo chaiyo usambogarako wakaigadzira. Ugadzirwa nenyika. Tinotenda. Wakashandira dzimba ukai. Tinotenda. Ndiwe uchanzi hanzi unongofa. Unzi nyika ikasakubatsira, wakabatsira wangani? Vakawanda. Ah, nevanga wasiri kutokutsvagira upfu iko zvino uchiri kurarama, kuti musi waunongofa ndo wanoya nemasaka anongona dzagumi yeupfu. Eupfu. Ah, vazukuru, kufara zvangu ndokuti musunungukewo. Ah, sure. Ndikatsamwawo pano munondidai, vanozviziva vanozviziva kuti ndinogumbuka. Chokwadi. Asi ndinofana kufara nemi. Chokwadi. Makambotsika here mukati mematare vairasoko? Hanzi nachangamire, makambopindirwa mukati medzimwe dzematare, kungava kumachechi kana mapostori ese matare ndamunzwa zveupenyu, hongu kana kuita? Ndine urombo, pandinotadza mondiregerera. Hongu. Handiti maikura nana baba kumusha nana sekuru? Hongu. Haigona kurowa nechiwepu. Hongu. Asi pamwe unenge usina chawatadza, kati pamwe pacho unongoda kunzi ungwari. Ai, hongu. Ndizvo. Eh. Ndosaka ndikuti pandinotadza mondiregerera. Makambopinda mukati mematare here mukataurirwa kuti mukati memusha wenyu maitwa chikaranga? Hanzi makambopinda here mukati menzvimbo dzematare kana kwamunonobatsirwa mukaudzwa here kuti mukati medzinza renyu maitwa chivanhu makare kare hongu kana kwete? Mukati medzinza renyu maitwa chikaranga asi chikaranga chaibatwa mukati medzinza rekwenyu. Pari zvino hakuna anochimisiridza chikaranga ichocho nekuti dzinza renyu rine mupatso. Mumwe nemumwe anomira nemhuri yekwake. Uyezve chero pamuri vana mune kusarurana. Hamutogoni kuwirirana pachenyu. Munogara muchitungana misoro batsi. Hazvina kutanga nemi asi zvakatanga nevabereki venyu. Ndivo vakatanga kusawirirana kwavo. Vamwe vakasiya vana vasina kuwirirana, vamwe vakatofa. Uyezve muri nherera chaidzo. Ndikutsvaka vabereki venyu, ndiri kuvashaya pano padzimbahwe. Muri kupanzwa? Handichaoni baba wenyu, mai wenyu handichavaoni kuti vari papi. Ndiri kuvaona zvangu tichisangana uko kwandabva uko, ndokwandiri kuvaona vari. Bvuri renyu raikuchengetai neraikuvhumbamirai hapasisina. Vasara vese dzahama dzeropa renyu nhai asi havaratidze kuti ihama dzeropa renyu vanokusairirai kure kudai kana mukada kuvaudza chamasangana nacho havagoni kuchitambira vanokusairirai kure kana kukutukai kana kutora vamwe vana kuisa muhapwa imi muchiraswa ndipo pandambotaura paya kuti pandatadza mondidini ndo zvandanga ndichitaura izvozvo izvi ndichiti Makakura muina ana baba kana ana sekuru mumusha aigona kukurova nechiwepu chawatadza apadii ndo chivanhu chandaa ndichitaura muri kupanzwa manje inini ndiri kuona hushereketwa huna sorojena mumwe chete wemukati memusha wokwenyu ari murume mukuru ari iye asara kuita baba ndiye akamisikidzwa kuti ndiye baba kwamuri asi haana kuchena manje ake chero akauya kwandiri ndomutaurira ndinomunongedza kuti uri muroyi muri kupanzwa handisi kutaura pamuromo pekuti ndiri kutaura pamuromo pekuti tiri kuhwanza nyaya kana ndichitaura so ndiri kurevesa zvandiri kutaura ende ndiri kutomutokonya kana achida anouya achindiona ndiri pano handisi kutama pano ndiri pano ndimuudze uroyi hwake huri pachena ende handisini ndega ndatanga kumuudza kuti muroyi ende ane utsinye madira anoita kuchengetwa nevana asi achiita utsinye ende anoti akataura nemi achinyeya mumwe mwana anonomutaurira achipedza ikoko anonoudza uyu anoita kuruma achifuridzira songe mbewa madira anoita kutonga vanhu nekugadzika vanhu matare pasi chero pakafiwa hamunhu avigwi mumuinda umu asati atonga matare kana kuti asati ataura kuti chii chaitika pano hazviiti mukangozviita iye asati avepo chero panofarwa chaipo chaipo vanhu vanopedzera vasingachafari auya kuzodzorongonyodza zvinhu zvese izvi anda kunzi ndiye anotonga chete matare nematare ndiri kumaona achigarwa mumhuri yenyu asingaperi ende munotomutya hapana zvamunomuita ende naiye anotaura nemurume wake kuti hapana zvamunondiita fambai chero kwese kwamunoda hapana chamunondiita hanzvadzi nehanzvadzi dzake havato havashame muromo uyu iye aripa munomutaura asipo achingosvika apa badzi mese mavhara miromo yake ndomunhu andikutaura panapa indotaura chokwadi ke handimboswere kunyengerera kana kutenderera zvinhu kudai inini kana zvinzi hanzi kwai gomo kwira gomo uputirira ini handiiti izvozvo kana kare kare ndichirima mumunda mangu chaiko ndaitanga kurima nepakati izageja rangu nepakati kudai hmm. Hayo tsvee kutenderera munda kudai zvona ndopedza ndini asi ndotanga nepakati ndokuti zvisandinetse. Muri kupanzwa? Imi vana imi kushanda munoshanda rimwe basa tatoriona iri asi kwariri kuenda hapana chamunobata nemaoko chese chinoparara. Mukabata pfuma yacho kuti muzoona kuti yaitei panosimuka dambudziko rinoparadza pfuma iya chamazoita mangwana hapana zvivimbiso zvamunopiwa nevapenyu hazvigoni kuzadzisika uyezve musha wenyu wapera kupera vanhu kuti Kudya zvake vanhu vachipedza makatarisa vacheche nevacheche vadiki nevadiki vachipera. Hakuna ari kurarama mukati memusha angoda kusimudza musoro go. Ada kusimudza musoro go. Ada kusimudza musoro go. Vanhu vapera kufamba. Uyezve pakanzi pada kufamba wofambira mhuri ndiye anenge ari pamberi indonamata. Indoenda kuchechi. Asi chechi handiti zvakanzi kana uchitanga kuenda kuchechi Kana wasiyana nezvakaipa unotanga wasuka zvakaipa woenda kunonamata musikavanhu. Unoda kuenda sei kunonamata musikavanhu iwe uri kuziva kuti une zvakaipa zviri kumba? Musikavanhu wacho anotambira minamato yako achiti chii? Saka paanenge achitaura kuti kwai apa ndinonamata anenge achiti apa. Ini ndazombomunzwa ini. Ndakuti azomboti dairi kuti kunamata kwake kuri papi. Ndomuziva weri. Ndogara mumba kwete. Inga ndakubvunza yani kuti bhodho ramauya naro iri ndii ndakakutuma here kuti muende bhodho ndokuziva here. Dai muri vazukuru vandakambobatsira ndaita vazukuru vauya nematendo. Zvino ayo zvaratidzawo kuti ah, muri kufambawo kumatare. Regai tiendesere sekuru zvakati. Pamwe kune zvamaimboonawo vanhu vachibikira muzvipoto zvakada nekumasango. Zvino regai ndikutsanangurire vazukuru, misha yamunogara hairariki. Mitsindo inozvika, idzokisi dzinochema, mazizi achibhururuka, zviremwa nezviremwa remwa, vamwe vachiuraya nyoka dzamusingazivi kuti dzinobva kupi. Kuvatiwa muchivatiwa nezvinhu zvamusiri kuziva kuti zviri kubva kupi usiku. Unopanzwa? Ndopandataura paya kuti pandinotadza mondiregera ndokutadza kwangu kwandinoita. Ndinobvira kunyatsotaura zvese. Muri kupanzwa? Ndonhau yandinenge ndichida kuti kana muchinge masangana neni muzive kuti mandiona. Musazoti hamuna kundiona. Ini mandiona. Mwafamba muchiti hamuna kundiona here mandiona? Mozoti sekuru Shumba vaya vaya hatina kuzombovaona isu ini makandiona. Chinondiita kuti vanhu ndivatiti vakandiona ndozvandinoita. Kusapona kuda kwako. Asi nhaurwa ndidzodzo. Iwe mukadzi iwe unonzwa kufamba kumusana. Kusikarudzi yako futi kunorwadza. Ubva wanzwa zvimwe zvinhu ka. Handiri kuona ruwara urwu mwanangu uri papa pazvima matenda angu apa. Ndo sikarudzi yako zvainoburitsa. Ndizvo. Ichokwadi sekuru. Ubva wanzwa chibereko chacho chichirwadza. Chibereko chinorwadza. Chichibanda chaizvo. Chichiburitsa tsvina. Ungwarire kuita chirwere chenhuta wandinzwa mupwere wangu. Ichokwadi sekuru. Yes, ndokurapa nhasi. Hai tinotenda sekuru. Hazvichaitiki zvakare. Hai tinotenda. Chakatombouya futi chikauya pa 2010. Chakamboita. Chii? Cancer. Chirwere chenhuta chinga. Ndozvandiri kutaurira haa ipapapo hapana kumira zvakanaka. Ichokwadi sekuru. Apa paita hunye. Vanhu kuti kutsanangurewo hunye. Zvekuti vanhu vevakadzi kana vanhu vevarume dai muchindinyara nhaika. Manje kuti mundinyara hazvigoni. Nekuti ukandinyara ka unongoda kuti ubatsirikane. Nekuti inini zviri mumabhurukwa mevanhu ndozvandinoda. Kuti nditarise nekuti matare kana ndichitaura ndinotarisa kubva apa pasi ndichidai nemunhu. Saka hapana pandinosiya kupfeka nhumbi tichiitira kuti nyika musafambe makashama asi kwandiri makashama. Zvirizvo mwanangu ndoda kuti urapwe chirwere ichocho chine hunye hwakutobuda mauri zvekuti ukaona ruvara rwadai mangwana handidi kukushaya ka ndozoshaya mumwe munhu anozondigadzirira poto ukaona ruvara rwadai harusisina kujeka nhai mukwerewe ndee ndichida zvinhu zvakajeka ndee ndichida zvinhu zvakajeka ipapa saka ndoda gwara kuti zvinake asi randiri kutaura nhasi iri mukaita zvekutamba Munoona kuti mumusha menyu munofiwa nechirwere chandiri kubva kutaura iyi. Chine munhu mumwe chete, hatisati tapedza kutaura mwana. Chine munhu mumwe chete anoramba achiita zvinhu zvipi? Ane maringe newandiri kutaura nezvani? Nezvake. Mune maakafamba maakabata zvinhu zvisina kuchena. Nhasi zvakupandukira mumwe zvekuti chero ramunobata nemaoko makasungwa maoko nemakumbo hakuna kwamuri kuenda hakuna kwamuri kubva kushanda munoshanda zvine simba. Handisi kuti hamushandi, asi chamazobuda nacho hapana. Kuuya magona ndokubatsirai gwara moyarama zvakanaka sezvinoita vanoyo vamwe. Vanoyo vamwe vanodya vachiguta, zvimwe vachipfachura, zvimwe vachipa nherera. Vanoyo vamwe vanofamba vagere, vanoyo vamwe vane matumba avo. Ko nhasi zvarambwei? Iwewe imba yako haina kugadzikana, ine misodzi pamatama, murume wako anonetsa. Sorry ndikumutaura ari pana sechamutsa, anoshusha uyezve ane maziso maziso. Ndichamuudza hanti ari pano, ndichamunyatsa kuti kututaurira iye chai chai, ndichamutaurira kuti ndimugadzirise pandima dzaari kufambisa, ndichamutaurira handiregedze kumutsura, ndizvo. Eh, imba inowakwa kwete nehasha mm. Imba inowakwa nerunyararo. Patadzirana vanhu garai pasi, ndizvo wakafunga kuitiza imba ikangani manje hauchaitizi nekuti mese muri pano, ndobata uyu ndobata uyu ndobata uyu ndobata uyu, hakuna anotiza imba mese napano. Izvezvi matomupama apachimanikiro muno mukati mejeri chairo mamapinda, hapana achatiza imba. Bata munhu wese pano, newacho uchinyanya kutaurisa kuti iwewe chaiwo uri nyenze chaiyo chaiyo. Ndana mwene wazvo. Nyenze chaiyo chaiyo, pembe anogara akabata pembe pamuromo. Kungoda imba dzimurumingure yatorira, yatorira pembe. Kuita kunge tujesa tushiri. Dzimba hadzidi kudaro bai. Eh, dzimwe nguva itaurawo, dzimwe nguva inoda kupfavira, dzimwe nguva ukataura wakadzikamira, chero ukataura shoko rimwe chete ihoru. Munhu wemurume anosara achifunga kuti asi chimbuya ichi shoko ratababa iyi rakakura, rega ndigadzirise shoko iri. Ndizvo hama ndiwe unopoda kumisidzana nemurume, ndozvandikutaura. Kuita machongwe maviri mumba kuti squatu kutange mucharwa zvibhakera. Oyo hanzvadzi yako ndozvanoita zvandikutaura, asi mupomera asi kunyama kuti squatu kudai kuda kutomisidzana nemurume, kuda kuita zvibhakera nemurume iye apedzazvo ndiye anobva aita kunge atadzirwa maningi. Ai, ndatoenda kumba kwedu, kumba kwenyu ndekupi kune sadza rakawanda? Vanasi kumune sadza rakawanda kupapo iya ndikosara nei pakadaro, anenge asingachatobatwa. Usandibate, wandigumbura, usandibate, wandigumbura chaizvo, ndakagumbuka, usandibate, ndakatsamwa, ndokuruma. Ndizvo, rega kudaro mwana, tinotaura tichifara, sirega kudaro. Hasha dzikauya dziya, wana nguva kana kutotora ndiro usuke, kana kutora nhumbi dzakasviba ubuda panze unosuka. Dzimwe nguva mhepo dzepfuuri ndo mweya yatinenge tichitaura kuti isingadi imba inokunyangwira nepausingafungiri, ikokunyangwira kuti tokonya iwe wakarisa usina kuti tokonya iwe, inovhurira kamweya tsvina, uchinge watokonya zvaipa inobva yadaiwo yakusiya mumandondo mweya iya, waakufunga kuti nhaiwe Robert, ndekupi kwandingaende kunobatsirwa, murume akandisiya? Aiwa, mira, ndina kwanhingi kwasekuru Shumba kana kwasekuru nhingi kwandinoziva, mira ndikuendese ikoko. Asi nguva yaiitika zvinhu izvi wanga usina kuzviona. Ndozvinoita mhepo isingadi chakanaka. Vamwe vakaputsa imba, dzimba dzavo munyika ino havazivi kuti vakadziputsa nei. Mweya wetsvina chaiwo chaiwo unokugara. Saka ndichakubatsira, ndinokubatsira ini pandatsurira ipapo, asi ndichakubatsira futi kuitira kuti mweya wetsvina uya kana wakuuya usazokufuriri. Yanguva yenyu yemubvunzo magusikana. Hapana chinoramba, muri mugwara changamire. Hmm? Ndoda uiwewe zvako iwe. Ndoda kuti usiye nyaya yemaziso. Maziso ako mamwe ari pamberi apa, mamwe ari pakati pemusoro apa, mamwe ari kugotsi. Une maziso mangani pauya? Mwari nemadzimu wakasika munhu ane maziso maviri, iwo ako aita matanhatu sei? Haugoni kungotarisa kwauri kuenda sei? Ndokumbira mutondivhara. Hauri horiwe. Mukadzi wako ari munhamo. Iwe dzikama chaiko kunyatsoti ho hauna chaunonzwa. Fambira chipotsi. Iwe haufambiri chipotsi. Ezvizvo munhu ukatumwa kunzi enda unochera rinda remufi hauna kunzi enda unoviga mufi nekuti uchatanga kunetsana nevanhu vakawanda kuti vanoviga sei mufi mangwana uchapomerwa kunzi ndiwo akauraya. Enda unochera rinda remufi iwe wakutora chitunha wako unoviga waudzwa nani kuti unoviga chitunha icho. Kuchitakura wega. Kuchitakura ega kunofushira. Mangwana achanetsana nevanhu vese vanga vakaungana panhamo. Yati waruzvonzi ah, aviga ah, Ndakaunganirei? Vanhu vakunzi fukunurai mufi. Aiwa une une musikanzwa iwe mukomana iwe. Chokwadi. Ane here mukadzi wako iwe? Ndimamoyo. Mamuda kutaura zvakaita. Ah, akutaura mumwe tete vane zvavakataura. Ah, eh, ipapo shuwa sekuru pamusoro maybe mungatibatsira maybe maziso akawanda but vangu havana amheno kana vachivanza isusu asi hatina Kuwanzei? Mudzimai wacho but isu hatina. Mahurira anoita hanzvadzi yangu iyi. Ndozvandiri kumutsura. Anohura. Hure munoriziva? Watotaura kuti mamoyo ndopaanenge akangotsika ugumbo kudai. Eh, ndopaanenge akaisa chigunwe badzi kudai kuti chigunwe chete kudai. Angoisa kachigunwe kake ipapa ipapa. Asi kubatira. Eh. Uyo. Kava dzikama. Handiri kutoona kuti watokura kudai. Dzikama, hauna chaunobva ukadzikama. Zvitori nani kuti undikumbire kuti changamire. Ndinoda mukadzi chaiye anondiitira chaiye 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 akadira mheno. Asi iwewe unoda kutotanga kutobviswa mhepo iwe. Ndane kuti chero ukandikumbira ndikati ndokutsvagira. Ndichakupa mwana wewanhu akazvidzikamira zvake. Wobva watanga hunhu hwako ihwohwo hwandikutaura pano hwauperi mangwana ndii ndinotukwa kunzi a ah, mhenuka kumatare kwavo kwavanoenda hmm. Chijairira. Akavapedza vakadzi idai vakadzi vaipera munyika akavapedza ndokunyepa here ndotange ndokupa mugwara wako wakapinda pakawanda mwanangu muti dai waiwaverenga nemazita waitowaverenga kuti pane rakadai pane rakadai pane rakadai iwe hai uchingovhura banzi mabhurukwa evakadzi aya aiwa sodaro iwe zvandivengesa nevarume vese vakunzwa nyaya unzi kuri ukasvika kawani kutanga kutaura nyaya dzedziya chandivengesa iye zvichasa varume vese vakazara munhu vakutondivenga Aibatsira sekuru aroora aita yake anozoti apa ndopangu kwete kungoti angofamba kuti aita mangwana uchada achakuchengeta waakurwara ndizvo saka wana pako pekuti apa ndopamusha Izvi here ana soko? Hanzi vana soko vanga vachiti hatinyadzise mazonyadzisa. Pane vanga vachimboganhira vaya vachitaura vaya. Ndati ndambomuvimbisa ndikati ndoda ndikasabata muroyi. Muroyi chihure zvese zviri panzvimbo imwe chete ngachidai. Akuseka basi. Saka zvazvizvo. Nezvo takasekwa zvisingabviri pana. Inzwa here shumba vanoroya. Nhasi zviri pangwa naso. Aiseka chezve nezuro. Nezuro anga ati anga ari pano. Akamirwa kunzi muuye. Ah, takasekwa chinobvira pano ndaita matare vaira shumba pano mm. ndikati eh, mazviona vaira shumba vanoroya muri kuroyana eh. ndaiti ndikangoti vanoroya taurai kuti tiri kuroya mm. kuroorana nekuroorana ah, nhasi chiri pako eh. taura yachema yabatwa Yanguva yenyu yemubvunzo. Hanzi bvunzai henyu zvamuda kubvunza asi zvataurwa nasekuru zvese vanokupedzerai. Zvichemo mibvunzo ndonguva yacho inei. Um, tine chibayo chimwe chinotinetsa changamire. Aiwa, nyaya dzisina basa idzi ndichakubatsira. Toda mubvunzo imwe. Eh, rimwe randinaro ndine munin'ina wangu anoita seano anorasika njere ndaida kuziva kuti izvi zviri kubva kupi kwana sekuru here sekumbotaura kwazvaitika kuti zviri kubva kudzinza kwedu ndataura kuti chiya tataura tamboti ndiana ndini vana soro jena munhu wacho handava kumutaura hamusi kumuziva here aiwa tinotenda nekuti iye kana zvichitaurwa paakatanga kupenga ndepekuti baba vedu vaka baba vedu vakashaika so vati vachishaika baba ava baba vakuru vakasara kumusha vakatora stand yedu isusu ndobva vai ava ndobhuti vakuru ndobva vaipatsanura pakati ndobva vapa mwana watete ndobva vatora bva vapa mwana watete isusu hatisisina chii hatisisina musha wedu ndobva uyu mukomana mudiki akasiwa ari mudiki nababa ndobva angoti kure nduna anga asvika kumagrade seven ani ndobva asvika akati aiwa ini ndadzokera pai eh, ndadzokera pamusha wababa vangu paakangodaro ndokutotanga kurasika kwakaita njira Tangodzokera pabodzipo. Hatina kudzokera pabodzipo. Tiri pamwe chete. Zvekwamai handisi kuona izvo zvosiyanei nazvo. Izvo ndezvedzinza rani? Ndataura ndega musimi mandituma kuti nditaure. Unonzwa chero zvataurwa nehanzvadzi yangu iyi. Ane kuti kurwisana kwacho sekuru. Iye mwana uyu ari kupenga uyu kana muchimuda kuti abatsirikane kuti zvipere pano mapaona ndotanga ndabatsira imimi munoziva chipo chamandipa chamunondipira zvisina basa ichi ndoda kuti ndikuratidzei zvandinoita zvandinoitirawo vamwe zvavasingatombotipi kana chipo chacho ndoda kuti ndikubatsirei mozozviona kuti murume uya uya haana kuti kweseri mumusoro make manzwa ndichaita nguva yekukubatsirai zuva ranhasi eh, mobatsirikana zvizere mumwe mubvunzo eh, pana sisi vangu vamwe vekutanga mumhuri medu Vane dambudziko regumbo ndova gumbo rakutorawo makore 20 richirwadza. Pano pamatara munopawana zvino kana uchiita usi kuziva kuti chii ini muroyi ndataura wemhuri. Wangori iyeye ari kuita zvimwe chete izvozvo. Ndikati oh, ndiye mumwe chete iyeye ari kungoita zvimwe chete izvozvo. Ndiye uri kuita. Ndiwe. Daira. Vanhu venyu vese vamasiya kumba vari kurwara uyai navo pai pano ndivabatsire papi pano Dambudziko ndiro riri mukati memusha yehurombwa chete asi chiripo chikuru kupona ndizvo kana imi kwamakabvira kwese uku muchiwanzwa varoyi makazovaita sei eh, varoyi vachona vana baba vakasara vatatu vanga vari vatatu saka vari vatatu asi vaita zvekupumhana kudai Wekuta umwe wachona akashaika igore rino igore rapera tichibva unovakira vanogara vamwe vachona vanogara kwamutoko ndobva asi vanoimba munomu ndobva vaenda kugokwe sikwedu kugokwe ndobva vaenda kunovakira makuva vachinovakira makuva ikoko vakango vachingopedza two days ani eh, ndopavangoti mudumbu mudumbu vachingoti mudumbu mudumbu ndopavakatanga kupumana vega vega ipapo Avawo vana veava vari kumusha vachiti ndimi avo vava vachitiwo ndimi ndobva vazosimuka zuva rechitatu vakafira mubhazi vakutosvika ko kukabva kwasara ani wandisina kutaura pano so kwasara ava vari kumusha nevamwe vari kumasvingo ende vari kumasvingo ivavo havatosviki vadzika kwamai vavo chero ani havatosviki kana havatotsiki nesu hatitombovazivi Tate kuchibva kwasara ani wandisina kutaura pano. Saka chamuri kuda pona. Chero kana muda kudzorera munodzorerawo kana manyanya kurwadziwa. Mishonga iripo iyi yakazara. Atarwadziwa. Tiri kutotsvaga muvanhu vekutoti vanoda kudzorera varoyi huyai kuno. Tiri kutotsvagawo vanhu vekutoti nhai mavanoda kudzorera varoyi vari kupiko? Tatova nenguva tisina kudzorera. Tatova nenguva maoko edu aya asina mbo bata bata yakunyanya kuchena kwacho hachaita. Zviri kuita ana baba. Maoko edu anofanira kugara akasvibawo tichidzorerawo varoyi. Mabhizinesi unogona vatanga rongotosumuka padosumuka raunotodai so Mari madonhero aunozoita yayo. So ubva wangodonha kuti Ndozvatatichitaura kunorwadzira. Ndozvinorwadza zvacho izvozvo izvo. Izvi zvinorwadza asi zvichanaka. Aiwa. Ndoda kutanga nhasi. Mazvinzwa wambarume. Ndinotenda. Iwe unoshanda basa rei? Ini? Ah, izvezvi ndachikuita zvemabhodhi izvozvi izvi nezvekutengesa nanasisa. Nguva zhinji ndandiri kuSouth Africa ndokwandaita zvemadeliveries. Kwazani. Aiwa. Ndati ii kana muda kudzorerawo mukanyatsorwadziwa chaizvo chaizvo mukabaiwa pa pamoyo paya paya. Kana muda kudzorerawo munodzorerawo kwazvinodii? Ah, nekuti Zvati imba zvinhu yedu kutoya kwamaita. sekuru hanti, imba yedu ndo iri kurasirwa marara. Ndati Havatotioni kuuya ndosaka sevanhu. ndati hamusisina bvuri. Kuuya kwamaita kudaika zvatongondinakidza nokuti iko zvinozvi ndandatiwa nesvondo rese maoko angu akachena. Haafaniri kugara akachena panyaya dzevaroyi, anofanira kupota achisviba. Hayi chokwadi nekuti kuti unovananga ko vana vacho futi Saka vanogwarisa. imimi ndimi wanda ndichitodeedza kuti uyai pano nevamwe vacho vanoda kuroya vaya vanhu vari kuvanetsa muupenyu ngauyewo. Haya, Variko. Ngavauye. Ndinyatsoroyawo ndakasununguka. Takatarisana. Munoziva kuti zvakafanana nekuti pane rimwe dare randinoona Soko Robert randinoona kuti kutora mushonga chete kuti munhu enda unogeza uwane basa kati enda unogeza zvinhu zvekufambiri hazvigoni. Ndotombotanga ndatokunya mumwe munhu ari kuzvikonzera kuti mwana uyu aone kupona. Pane pamwe pacho, pane pamwe pekutoti uyu unogona kutomupa mushonga wotonoshandisa ah, sekuru zvanaka, ah, sekuru zvanaka. Asi mumwe munhu anokupedzerai makore achitenderera n'anga dzese kusvika adzipedza, masvikiro ese kusvika adzipedza, hapana chinenge chichibuda. Ndo pamwe pandinozoti ah, vakomana, ah, handiti munhu wacho mupenyu here ari kufema, regai timbomutsunyawo kuti anzwe kuti zvinoitawo sei zvakumba kwake. Zvaari kuita vamwe. Hayi su tatenderera sekuru tatenderera taneta kana iri Aiwa, ndo vanhu vandodaiwa. Iri Vanoti vatendera kana vamwe. kukafiwa kufamily handi vanoti ngatisanganise mari asi pakafiwa nasisi vangu vanoteera bhudhava vakaita zvekutiramwira tikazoenda tikanoviga kupi kwamai kumberi ende kana nemunhu waari akamboti kwainedzoi kana chii hapana. Haya, potera yatyashamu sekuru. Ende futi vanoziva ndo zvavanozviita vanongotisa chirwere chemusoro kungoti vakangorwara 3 days ndobva vatoshaika. Ende pane rimwe gore pakashaika gore pakashaika vanhu vatatu ende hapana kambosimudza musoro kuti tifambe. Gore one. Pakashaika tete, pakazoshaika baba, pakashaika bamunini vachisiyana kuda Havambofamba, havatomboti nemwedzi mina kana mina mina vanhu vachingoti tiri kunamata tiri kunamata hapana nda zvokuzvifambira. Mwari vaita kuda kwavo, Mwari vaita kuda kwavo. Dzimwe dzenguva munhu anogona kungoita musoro mazuva matatu hakusisini nemusoro wotonzwa kuti munhu adi atoenda. Saka uzvibvunza kuti kunamata here kwavanenge vachiti kunamata kana kuti chii nemumanhamo chaipo chaipo. Izvezvi pakabva kuitwa manyaradzo akaitwa kugokwe bamukuru ivavo havana kuuya pachibva pazondonzi pakuda kuvakirwa. Muri wekwani kwemi kana muri kugokwe? Tiri kwamashanda. Oho, aiwa ndivaziva. KwaChief Jiri. Kwani? KwaChief Jiri. Sanda kusvika ndakambosvika kune vamwe kwesu. Mambo Jiri. Kwamambo Jiri. Ava tinotenda. Shungu dzenyu nhasi dzichaperera pano. Ah, shuwa sekuru. Hapana chakaipa mune nguva muri pano. Nguva yakanaka chaizvo yezuva ranhasi asi razuro hey. Ah. Vozotikisa namukanya. Aiwa kwete kutukwa henyu asi ndati azoro mazarira acho eh. anga asina kuita zvakanaka. Papa nevanhu vanga vakawanda. Asi ini sekuru ndoda kumboti ivava bamukuru vari kuzviita vambobuda pachena nezvinhu zvavo. Kuti vana vo Ika ndati wani kana muchida kudzorera munombodzorerawo. Kuti munhu azobude pachena hunge aine chaasangana nacho. Ndopandiri kupa kuti unombotswinyawo kuti ambonzwa kuti zvinoitawo sei. Ah, nekuti vana tapera dzimba hakuna. Vakomana vese fanike sabhuti vangu ivava havana kana musha kana mwana. Kana ini handinawo. Ndotsvagawo mukadzi wekuroora uini pano ini. Vari kundinzwawo ko vandinzwa ini ndikutsvaga mukadzi wekuroora. Chero ane nemwana. Chero asina ziso hake. Ndinotenda. Muri pano pamatare batsirwai. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tapfumaneyi.